The current situation munyika yeZimbabwe iri kusirisa, and ndo paunoona vamwe vachiuya vachisimudza maslogan chanting 2030 plan, vachiti mutungamiri wenyika ngaarambe aripo kusvika 2030 and beyond. Ndisati apinda mashoko ari kunyatsokuratidza kuti upenyu munyika yeZimbabwe huri kuva pasi gavakava. The only people benefiting, these are people who are aligned to top leadership. Otherwise, the rest panguva ino kunyatsokunzi ndo vari kufesa the reality. Ndisati apinda mashoko ari kusirisa ari kuoneka ari kuitika kumaborders umo. Don't subscribe or like on the bell icon. Makomichi anoposta this picture amuri kuona revanhu vamuri kuona vakarindira aiwa vachivata mumasango paboda sezvamuri kuona izvi kuti vakwanise kuenda kune dzimwe nyika aiwa zviri illegal kuti vakwanise kuwana raramo. Isaac Makomichi anouya panguva ino achiposta this picture obva aendera mberi anyora achiti zvakaoma hazvo, imagine kurara paboda wakamirira kuti uinde kunyika yavatorwa kunotsvaka kurarama. Ndipo paunonzwa someone achiti 2030 vachitonga instead yekuti vaudze president kuti chef vanhu vakaomerwa, itai something munyika muwanikwe mabasa. Tikazvitaura tonzi vanhu vachiwenga ava havadi president idi totovada, asi toda vazive situation iri paground. Vanhu takuvara nenhamo, munoti kudii nazvo izvi? Ma2030 ndimi kamunoti economy yakanaka. Ndo mashoko anotagwa Isaac Makomichi pamusoro pe the current situation iri kuchitika nyika yeZimbabwe achiti aiwa vakomana ve2030 ndivari kuti aiwa nyika iri kuflowa, everything is alright. Mutungamiri wenyika yeZimbabwe ngaidrive our country beyond 2028. Munoti kudione situation yakadai muchiona chizvaro chenyika yeZimbabwe aiwa zvizvarwa panguva ino chirara mumasango nezve zvavari kusangana nazvo. Pena comment section medu mbotodza mafuro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musangano subscribe, kulike, ponchi noturn on the bell icon.